It's a man in a Gaza. Jungle Entertainment. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Maridari maitisa yatono dzapanyika ndati zuva rakupisa yazarura matenga gore rinorichitanga vanhu vachamira vhuratoindisa. Maridari maitisa yatono dzapanyika ndati zuva rakupisa yazarura matenga gore rinorichitanga vanhu vachamira vhuratoindisa. Anokurumuka makimiro nimbase ndinopara ndoimba kuluma ingase vanoriziva nyangoikana yakuti nhera kwayo panyika akumba kundwa nebhase vanoiziva nyango brishkolambase merika nyika izere maindas kidani kufara